Our previous lesson in our SIMSEC O level maths course lesson 4.0 tanga tichiita madecimals. Saka this lesson kana kuti this video tinoda kukupai homework 4.0. Homework iyi inenge iri pamusoro pemadecimals ataita in our lesson 4.0. But before we go there, toda kutanga taita comparisons. So comparisons aya toda kucompare fractions. Ngatiti for example nganikoshandisa fractions atanga tishandisa in our lesson 4.0. Saka let us say kuti we do have 1/2 toda kuicompare nechi ne 1/4. Saka instead of ka** tichada kuisa either greater than kana kuti lesser than. So tinoicompare sei? Chekutanga tikatarisa madenominators edu aya tirikuona kuti akasiyana, tina 2 tina 4. Saka in order for us to be able to compare fractions, we need those fractions to have a common denominator. This is going to be a point, you can write it in your notes. So in order for us to be able to compare fractions, they should have a common denominator. Saka panapa let us go back to 1/2 compared to 1/4. Saka tinozviisa sei under the same common denominator? This is going to be equal to totaisa division line yedu. Tobva tashandisa methods ataishandisa kutsvaga the common denominator. Takati the quickest way yekutsvaga the common denominator investigation. Tinotarisa 2 totarisa 4 toona kuti do we have a common number yekuti these two are factors, kana kuti 2 na 4 anopinda into that number without leaving a remainder, of which in this case ndi 4, because 2 anopinda muna 4, 4 pindawo zvakare muna 4. Saka 2 into 4 ndi 2, 2 times 1 ndiani ndi 2, then 4 into 4 ndi 1, 1 times 1 ndi 1. Saka numbers aya ndo atakucompare manje. Tina 2 tina 1. Which is greater between 2 na 1? Of course it's 2. Saka 2/4 is greater than 1/4. What this means is, therefore, 1/2 is greater than 1/4. This is going to be our example number 1. What about tikapiwa fractions aya ari 3? Tikapiwa fractions aya ari 3, for example tapiwa 1/2, tobva tapiwa 1/4, tobva tapiwa 5/8, like in our previous example in lesson 4.0. This is going to be equal to toisa division line redu panapa. We need a common denominator, of which tikatarisa by investigation tina 2 tina 4 tina 8. Of course 8 is our common denominator. Tikati 2 into 8 ndi 4, 4 times 1 ndiani ndi 4. Toti 4 into 8 ndi 2, 2 times 1 ndiani ndi 2. Totazoti 8 into 8 ndi 1, 1 times 5 ndiani ndi 5. Saka takatarisa panapa, we can see kuti hombe number ndiani ndi 5/8, kuchitevera 4/8, kuchizopesera 2/8. So zvinoitika panapa ndezvekuti questions aya kana akuuya aine fractions 3 and above, anowanza kufunza akati iwo questions acho anenge achiti is either vanoti arrange in order starting with the smallest, and saka arrange in order starting with, dzimwe nguva vanoti starting with the smallest, dzimwe nguva vanoti starting with the largest. Ndo mabvunziro avanoita. Kana kuti vanoti arrange in, dzimwe nguva vanoti ascending order, dzimwe nguva vanoti descending order. Maona. Saka kana vakati arrange starting with the smallest, in this case, so that answer yedu inenge iri equal to chi?
the smallest apa ndi 2 over 8 which corresponds to 1 over 4. Saka 1 over 4 kuchitevera 1 over 2 kopedzisira 5 over 8. Apa tiri kuanza part yakanzi chi arrange in order starting with the smallest. Saka it's either vachati arrange in order starting with the smallest kana kuti vachati arrange in ascending order. Saka ascending order tiri kutanga nekadiki toenda chiwedzera kusvikira kune hombesa. That's ascending. You understand? Then vanogona kuti ivo, let us write in a different color. Vanogona kuti ivo this will be equal to arrange in order starting with the largest. Saka starting with the largest manje toita kutanga na 5 over 8 kozouya 1 half kozouya 1 quarter. Then vati arrange in order starting with the largest. Instead of saying starting with the largest, vanogona kuti in descending order. Saka descending order takutanga nehombesa ichiredusa kusvikira kune dikisa. Ascending order kutanga nediki tichienda kune hombesa. Descending order kutanga nehombesa tichidzika kune diki. Okay, tichiri panapa, instead of kutipa ari mafractions vanogona kutipa ari madecimals. Saka this was example 1 iyi iri example 2, kureva kuti example 1 yanga ichigona kudzoka kana kuti kunyorwa iyo yakaita sei. Example 1 yanga ichigona kubvunzwa yakanzi 0,5 vobva vatichi 0,25. Saka zvaunoita iwewe kutanga wakonvheta 0,5 na 0,25 into fractions. Ukangomakonvheta aya into their corresponding fractions obva washandisa this method ishi yataita panapa kukombeya. Then example 2 zvakare, instead of kuuya iri 1 half 1 quarter na 5 over 8 inogona kuuya iyo iri 0,5 0,25 na 0,625. Saka unokonvheta aya into fractions then obva wazoita this method. You cannot compare ari madecimals. It's very difficult and I don't want to teach it because it's unnecessarily difficult. Saka unongokonvheta madecimals ako into fractions then voila, utongoweka mawekera taita and you get your answer. Taking note kuti either vachati arrange in order starting from smallest, zvinoreva izvo zvakare kuti in ascending order, kana kuti vachati arrange in order starting from the largest, zvinoreva izvo zvakare kuti descending order. So iyi ndiyo pati yatanga tisina kuita in lesson 4.0 yatawedzera, ichakubatsirai zvakare in answering your homework. Let us now take you to your homework. This is going to be homework 4.0. Number 1, taken from Cambridge, November 2008, paper 1. Arrange these fractions in order, starting with the smallest. Number 2, Cambridge, November 2018, paper 1. Evaluate A, then B, 0,04 times 0,11. Number 3, taken from Cambridge, June 2018. Arrange the 5 numbers in order, starting with the smallest. 0,05, 0,3, 1,3, 1,2, and 0,2. Then number 4, Cambridge, June 2018, iri kuti evaluate 4 over 11 minus 2 over 7. Then B iri kuti 0,9 times 0,11. Number 5, Cambridge, November 2017, paper 1, evaluate 6 over 7 minus 3 over 5. B iri kuti 90 divided by 0,45. This homework is weighted out of 10 marks. Saka ine 10 marks homework E. Thank you for your attendance to this class.